previous one. Apo arashika vharazipa. Haugoni kuti utora mashoko kuti unozoti kwaindorashika ini baba vako ndirashike nhasi. Baba vangu vapi nini ndakaenzana newe? Indi kwanza ne uri sabukiwe. Unezera neniwe? Andina zera newe. Munozvandika imi karashika murashikiro womutovo uyu. Apa ndonotanga kudena futi. Dambudziko ndiwe. Ini ndadi futi. Hausi gender sensitive iwe. Inonzi gender sensitive. Iyoyo. Wazonaka kuti uri mudiki ndosanda atizi kufanana. Ano tose takangofanana. Hakuna mkuru, hakuna mfupi, hakuna mrefu. Anditika. Ani andizi kufanana nemunhu. Ndakakura ndichichike sadza ndosaka mutino ndakadai. Ndosakachiona wakadai. Umu musina chunuka. Uri nyabzanga yemunhu. Nyabzanga ndiani? Iwewe. Ndo wakanyengera vanonyengera mukadzi. Ewo kura mudhara pamotora kunyengana. Uyu fana undatombo miyambira uyu.